Udafanya bele mufanywe mkomoni. Tinomukataka naka construction nabozata tinorowa production tichimukata chamunya chemaxi when you know fire ungejackson. Aiwa tinongwavhile, aiwa isu tinozvitsvagire, aiwa ndamborowa bhaleko nakuretiyo chimbofonafonera kambale. Wega unonzwa muritso nasvika isusu vanoridza muritso dai vamwe vacho mambo vabatsiso hanaendi muritso mavapa maritso. Aiwa wega unonzwa muritso nasvika isusu vanoridza muritso dai vamwe vacho mambo vabatsiso hanaendi muritso mavapa maritso. Kuchemera mudenga ungenenguri wositatondati uya unditakure ndinoziva inini ndichasvika kure nyangobhora yangu richipinda mumamburi. Aiwa ndakanga ndakazvishirita kana kukwereta ngoma ndinobhirita kubva long time vachingoshauta asi gore rinova chanyara kulauta vatauridza twangu twakakwidza ndasvika isusu vanoridza muritso dai vamwe vacho mambo vabatsiso hanaendi muritso mavapa maritso. Aiwa wega unonzwa muritso ndasvika isusu vanoridza muritso dai vamwe vacho mambo vabatsiso hanaendi muritso mavapa maritso. Zvakaora ndiri mukaka vakakora dai muri vamwe mambo vateta mumvura asi kana mateya ndasvika ndovazora koramba vaudze kuti havave vakandizora ona kumusana ndakazotemerwa njora nyango vanorova ngoma pese vanoziya hura ora hospitari vanosara nemainjari ngoma kupfeka kunge mupfekari kunge ndiri mubuti. Wega unonzwa muritso ndasvika isusu vanoridza muritso dai vamwe vacho mambo vabatsiso hanaendi muritso mavapa maritso. Aiwa wega unonzwa muritso